Pane zvinhu zvatava kutora normal asi zvisiri normal. In fact zvitori dangerous, asi kungoti danger yacho haingokurumidzi yaoneka chete. Zvakafanira nekurarama life without purpose. Kune vanhu vasingatombozivi purpose yaari kuraramira panyika. Kana uda kuona type yevanhu ava, enda kuzvimabhawa zvekumalokesheni, zvekumadowntown kana zvekumamisha, kumachonyonyoko. Ndiko kwachoona vanhu vakaita give up on their life. Kune vanhu vasina havo kuzozviuraya, vasina havo kuzotora upenyu hwavo, asi already mararamiro avo anotoratidza kuti akaita give up paupenyu hwake. Hachatomborongi mangwana, hachatombozivi kuti achada kuita sei makore anotevera. Angorarama upenyu hwachero, chero zvaaita, chero zvaafunga kuita, ndo zvaanongoita panguva iyoyo. Kusatombova necare neupenyu hwako zvachose. Kozouya situation yechi2 yekuti munhu anogara ari busy asi palife yake hapana chiri kufamba. Munhu iye haabatiki ende anogara achimhanya-mhanya. Asi ukatikaenzanisa life yake zvayanga iri 10 years ago nezvayanga iri nhasi, hapana kana musiyano. Saka munhu iyeye zvava normal kwaari ndezvekugara achimhanya-mhanya, ndezvekugara achipikitika, asi haana time yekumboita pause ombomira oona kuti pane here chiri kuchinja palife pangu. Hongu ndiri kumhanya-mhanya asi zvandiri kumhanyira zvacho zviri kubuda here ende pane chinobatika here. Ngazvisava normal kungogara ungori pamusvetu uchingomhanya chete asi chauri kumhanyira chacho chisiri kuoneka. Touya situation yechi3 yekutsvaga validation kune vamwe vanhu. Kune munhu anosvika pastage yekuti haachagoni kusarudza chinhu ari ega asina kumbobvunzawo vamwe vanhu. Upenyu ndehwako ende uri kuzviraramira iwewe. Ko kumboita madecision wazvisarudzira wega pasina kana kumbosarudzirwa neumwe munhu, zvakaipei? Pane munhu wekuti ukatarisa mabig decisions ese aakaita muupenyu hwake aingotsvaka validation kune vamwe vanhu, aingoenda kunobvunza vamwe vanhu maopinion. Izvi unozviona se izvi zvinoita here? Oita madecision based zvichibva pane zvinhu zvaanoudzwa. Unofanira kuva munhu anogona kuzvimiririra, anogona kuzvisarudzira. Ngazvisava normal kungotsvaka validation kuna vamwe vanhu. Vanhu vanokurasisa. Mira iwo wega nemaopinions ako. Dzidzisa pfungwa dzako kuzvimiririra. Kozouya situation number 4 yematoxic relationship. Kune vanhu vakutoona sengo kuti zviri normal kugara relationship iri toxic, kugara relationship ine zvinetso. Maybe akangoitawo munyama kungosangana relationship angori nemaproblems, kana no relationship yake yekutanga. Obva atofunga kuti ndo zviri kuitika marelationships evamwe vanhu. Munhu ogara upenyu hwake hwese murelationship isina kana mufaro, isingamupi kana peace, nenhau yekuti akazvitora sezviri normal. Handisi kuti ramba munhu wako, asi hazvisi normal kugara mutoxic relationship. Kozouya situation yechi5 yekucompare life yako nevamwe vanhu. Kana uchicompare life yako nevamwe vanhu uchizviita for motivation, hazvina kuipa, asi ukaona comparison yako kupa pressure, zvava dangerous ende zvinokukanganisa. Yes, unogona kuzvienzanisa nevamwe vanhu kuti uone pauri kusarira kana kuti pauri kuleka, pauri kusarira kumashure. Asi ziva level rekuzvikompea naro, nokuti ukazvikompea nevanhu vasirivo uchazvipa unnecessary pressure, uchaenda kunoromba, uchaita madhiri anopisa, uchaita zvinhu zvinozokupinza mujeri. Ende kakawanda kacho panhu pekuti uende mberi unotozvidzosera kumashure nenyaya yekuzvienzanisa nevanhu vasiri velevel rako. Handisida kuti video ino irebese stereki, saka ndichangoti gwagwagwa zvishoma nezvishoma. Number 6, kushaya self control. Haukontrole type ye-entertainment yaunoisa musoro mako. Zvinhu zvinokuvaraidza zvinoda kukontrola. Haukontrole madyire nemanwire auri kuita. Quality netype yechikafu chauri kuisa mumwiri mako chinoda control. Haukontrole type yeshamwari kauti yevanhu vaunoswera navo. Ukashaya self control pazvinhu izvi zviri 3 zvandataura izvi, upenyu hwako hunorasika. Usazvitora sei zviri normal kungorarama life isina kana self control. Chawadya ndichocho, hautarisi kuti uri kudyei, unongodya nekungomwa chete, uchingotamba nevanhu vese vese nevanosvibisa pfungwa dzako, uchingoona zvese zvese mamovie ese neanosvibisa, anodira madhaka mumental health yako. Number 7, kunonoka kurara hakusi normal ende musafa makakutora normal hama dzangu. Zvekuti isusu hatirari musi watamuka uchirara kuma 11-12 uchivarairwa kune social media. Zvinhu izvo zviri very dangerous. Kunonoka kurara kune health risk akatowandisa. Kungofanana nemunhu anoshandisa madrugs, kungofanana nevanhu vanobhema fodya, kungofanana nemunhu ari kushandira pane desk asi asingapfeki protective equipment yerespirator. Kusarara nenguva kana kuti kusarara zvakakwana kuri dangerous.
Kwakangofanana nezvinhu zvese zviri toxic kana kuti zvinokuvadza utano zvamunoziva zveya. Kwozouya kuignora dambudziko remental health. Ungatsoona kuti pfungwa dzangu hadzisi mustate yakanaka, pfungwa dzangu hadzisi muchimiro chakanaka, asi wosiyana nazvo woti zviri normal kana kuti woti zvichazvigadzirisa zvega kana kuti zvichapera. Zvinhu izvozvo hazvisi normal ende zviri dangerous. Panoda kuenda kunoonekwa kuna chiremba, musaomera vakomana, endai munoonekwa nemadoctors. Musanormaliza zvinhu zvisiri normal, nekuti pazvinozokuratidza kuti isusu hatisi normal, kakawanda kacho it will be too late and it will be very very costly pahomwe yako. Zvakawanda zvinhu zvacho hatingazvipedze pavidhiyo 1, tinozongozvitorawo mavhidhiyo anotevera, ana phone addiction, ana negative thinking. Zvinhu izvozvo hazvisi normal ende zvinokuvadza. Hama dzangu, ngatisatore zvinhu zvisiri normal sezviri normal, nokuti zvinhu izvozvo zvinotikuwadza mbichana. Danger yacho haioneki ipapo, asi inozobuda nekufamba kwemazuva. I hope nhasi madzidzawo something. Tosangana zvakare muchikamu chinotevera.